ndikati mudzimai wangu akaenda kuHarare kuchitungisa kunoita kosi yemakeke. Mudzimai wako pane kwandiri kumuona pamba pari kugara nomwe murume. Izvozvi nyange ku10 ward kwacho aitogara nemunhu iye vachitowacha vese, asi kumba kwangu haachandiwachiri. Tichataura nezvebonde. Ndinini kubva pandakangozviziva kuti mukadzi wangu ari kubuda ndo zvaari kuita. Ndakazviona hazvikodzeri. Tengotora mafoto nevanhu kuti rangowanda. Ndiani? Apa munombowanda muri tour. Ukamona sindikuda mafaira. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadisa. Mumba medu tiri kutaka kusawirirana nemudzimai wangu. Handisi kuwirirana nemudzimai wangu. Saka ndakazvitsvaga ndikaongorora kuti chero chatinenge tanetsana mumba anogona kungosumudza runhare ofonera vabereki. Saka pane imwe nguva yakazoti arikuda kuenda kuchikoro kunoita kosi yemakeke nedheko. First course akaenda muna August akanogara yairi ye1 day asi yakanopedza mazuva matatu. Second course akazoenda muna November. Then course yekupedzesera akazoenda muna January, 12 January kusvika musi wa22. Asi mudzimai wangu ndaingosuspecta kuti ari kuita zvevamwarume. Musi wa21 ndakafonerwa naanonymous caller achitonditi baba Karen muriko here kumba? Ndikati ne anondiziva akambogara kuriyosi. Ina hana kumuziva. Mai Karen muchiinavo here? Kutaura kuti Karen kamwana kangu kepakati. Ko mai Karen muchiinavo? Ndikati mudzimai wangu ndichiinaye. Ari kupi? Ndikati mudzimai wangu akaenda kuHarare kuchitungisa kunoita kosi yemakeke. Munhu akanditi kwete, mudzimai wako pane kwandiri kumuona pamba pari kugara nomwe murume. Saka munhu ipa ndakaita dambudziko rekuti munhu akandifonera akahaidha namba. Haana kuzombowana mukana wekuti andipe nhamba dzake. Ndobva ndagara ndandisingakwanise kumubata. Pakatanga kundifonera yanga iri musi wa21. Musi wa22 akazondifonera zvakare ndiri kubasa. Akamane ombowere kuzva ndi papacho kuitika. Ya umbo sekutaura kwandiri kutsanangura mama. Saka musi ari pane murume. Murume wacho amene vaigara kuHarare ndokwavaionerana. kuHarare ndokwavaionerana. Saka musi wa22 akandifonera kusena akataura neni, mudzimai wenyu anogara ku10 ward anodai. Chindipawo nhamba dzako then ticommunicate. Akaramba. Aiwa munhu adiru. Saka ndakazongozvisiya zvakadaro. Musi wa22 kumanheru akabva ndifonera futi anonymous call. Zvikanzi mudzimai wako ari kuuya. Akapfeka dress reblue, ane handbag repink nekapesi keblack. Abuditswa nemurume akaperekedzwa nguvai kuma2 o'clock. Zveshuwa mudzimai wangu akazouya kuma6. Ane basa rake raanoita kurimuka kuStarbar. Ndobva ndamutambirawo zvakanaka murudo. Kuenda kunonoka handazombopfura nekubasa. Ane vasikana vake vebasa. But nhumbi dzakataurwa pafoni ndidzodzo dzanga akapfeka and dress racho ndirori. Saka mudzimai wangu ndakambogara pasi naye kumubvunza, "Wewe uri kumboita sei?" Hapana zvandiri kuita. Iwe kuHarare wewe waigara kupi? Akanditi ndaigara papi? Pamba ipapo kuchikoro kwaaienda vainzi vanobhadhara $25 yechikafu, then accommodation free. Saka ndokwawaigara? Ndokwawaigara. Alright. Ndikazomubvunza zvakare, maikupa? Inini moyo wangu uri kundirambira kuti waigara kuchikoro. Imbondiudza kuti waigara kupi? Akati ndokwandaigara. Kana mukatoda munogona kufonera mamai vavo kwandaita kosi vanokuudzai. Unfortunately pakazoita nhau yekuti chef wangu ane mwana wake mucontractor akamisa macontractors. Ndada kuti baba. Nyaya iyi ndeyekuti chii? Nyaya yangu ndeyekuti mudzimai wangu ari kundibudira ane mumwe murume ari kuhura. Ari kuhura. Nani?
nemurume wanosangana naye anozani murume anonzi Saidi ari ndo maifana masamona murume andigone kumusamona mambo nokuti mudzimai wangu ndiye ari kundishora ari kuenda kune murume totonga monze murume taidomuda namuchizati mune umbo utatora mukadzi womwe saka iye mukadzi wangu anoramba achiti handina murume wandogara naye ndi handina pateka muri kutipirwa nemunhu mari kubata makadii matsvaga minzi sekuti mubate zvinhu zvikuitika minzi ndakadzitsvaga ndikaitawo zvandakaita sezvandiri kutsanangura panapa because izvo zvimonazvonetsa ndikarati vanzi amai kuteni wadhi muri panamba ani munhu akataura izvo dzamanga makatopfeka nhasi kudai kuti masumuka kuharare soso maive muri kubasa zvicho kuchikoro makataura nei kuti adzokerei kana mamuchita kuti mungoenda inini semumwe wangu wandinotrust aingoti ari kuenda kuchikoro and pandakazozviziva ndopaaenda kosi yekupedzesera musi wa21 ndopandakatanga kufonerwa nyaya yemunhu uyu saka pandakazogara kuda kuti ndizvitsvage munhu anga atoya and zvakaoma mambo nyange uchida kutsvaga but ona kama yangu rabatsirana izvezvo kana titonga tikutonga ani kuti kudigwa apa dambudziko randauya naro panapa nderekuti nyangwe chandinotaura mukati memba mudzimai wangu agamuchiri haachateerera nyangwe udii anotoudza mashoko saka ndopandakatsvaga nyaya iyi ndikaona kuti no ari kukonzeresa murume waari kutanga kugara naye uyu since November pese paenda kuchikoro ndiye murume waaigara naye kuchikoro anambobvira atombonogara kwamai vavo kana akagara less than 3 days aigara kuTenward mudzimai wangu saka murume yeye ndiye ari kukanganisa magariro tatimuda tinaye mudare so saka vatatomuti achomatuda mombe 5 dzekuvhiringidza mune vana vangari namai tine 3 mogara kupi kuriyo tindoka do avariwa muri basa baba bimai kanzi Discona ayavanyongwa izvizvi ndakatozvona nezuro ndandi tsabhaya nakevi muri basa dzabaya okay amen muri munyari kuchema kuti kubva zvamadiwa kwanza hamba machomunyadza kune asi vari kupa izvavo vantu vakuti vachida vakaneta mambo kutaura kuti ndo zvichemuza munovantu vanana ava nditete vangu tete vemudzimai ava ndigogo vangu mudzimai wasekuru hanzvadzi yamai uyu ilast born yekumba kwedu ndisisi avo saka vese havana awo nditezvara gadzi ari kuita sei ndonyaya tezvara muna tezvara mwabonde here kana kuti hamuchapiwe semapiro parovei mudare ayo zvekuti sekutaura kwandiri kuita zvemba ukaona mukadzi uchiti ukamudza ichi anoramba haana zvaanogamuchira izvozvi nyange kuTenward kwacho aitogara nemunhu iye vachitowacha vese asi kumba kwangu haachandiwachiri kubonde tichataura nezvebonde and inini kubva pandakangozviziva kuti mukadzi wangu ari kubuda ndo zvaari kuita akazviona hazvikodzeri kuti ndisanganiswe neumwe murume because inini ndini ndatoshata deni ndakakosha aigara pandiri asi kuzotondisema achienda unogara neumwe murume it means iye ndiye akosha ini handisisina basa saka muri kuti kudii ndonyaya ndauya nayo pano imi auya nayo kuti mundibatsirewo mukadzi ndimakuramba bonde rikaiti mudza kuna mai mai vanovanzorova madzimai anotaura chichi kunetsa ari kunyima umwe ndiyani ende chii chacho chaichikuitika because kwanzi mbudzi kuzvarira pavanhu ida kutandirwa imbo murume anetsekana inini kubva patakanetsana Saturday takanetsana nenyaya yemwana ndonyaya ndikuziva ndoyandikuno vachirova mwana vairova mwana
saka ndakazoenda pakati chiti basa romwana maruvero avaimuita saka ndokunetsana kwatikaita Saturday iwo ndo wati chii ivo vakazorova mbambo ndobva tadzoserana ndobva zvapera zvakadaro tikazombochinjana mashoko zvikangopera zvakadaro saka kunetsana kwatikaita musuwoyo neyekuti kangori kahunu katangogara tinako kubva tichingororana kuti kandangoziva kuti vanonge vachingopopota chero nguvai chero usiku hwese vakada vanotogara kusvika kuseni vachingopopota chero vana vanotozviziva saka ndakabva ndangotora gombezi rangu ndobva ndabuda ndobva ndaenda zvangu kunowaridza mudhaini ipapa patanetsana nenyaya yemwana ndo nyaya yanga vachiti ndo yavandiwinzira kuno ndo yanandichiziva aisiri vari kutaura zvekutini aisiri unoona vanhu apa vanyauzomangara nyaya idzi kunyarara kuti tatopedza nadzo tichitoziva kuti aiwa uda kusiya pakati audini patinozomuti mangara nyaya yayo mambo vainzwe tinenge taona kuti zvinhu zviri mukati mayo hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yekuti mai avaenda kuchikoro but vasingagare pachikoro vachigara neumwe murume wavo yari kutaurwa, then pakaitwa graduation mai pane vanhu murume wandakaratidzwa apa muchipfekedzwa magauni kuchikoro munaye aripo pafoni akanga munaye musi wamai graduata. Chii chenyu? Pamakagraduata kuchikoro buditsai nhingi imi muratidze mama ndokuti mupe noti nyaya aiwa ndanjiti munhu ataure aiwa inini nokuti ndingano manje paminisi moga hamusimega kamune right kekutanga kuti ndizoya kuno kudare nganimbokunzwisai audio rake maybe ndokuti zviite otherwise munenge muri kudhauta sei kukuita zvinhu zvenyu buditsai but still muzanyangwa iri aiwa buditsai nditaura nehama dzenyu still taida munhu wacho ari kupara mosha wamuri kuti ari kudana nevava ndovataide tinaye pano ndiwo tinotonga iki abudi but muri vanhukadzi womunozva achitodzoka nei muri kudii kutirepawo hapana asiri kuchiita ka kusabakwa uchiri kuva apa itange audio first tikuda winzo hatiinzi iteka kuti inzi iri pahai inotonziwe yakatorogona kana ichitokunyana taura nyama ndikuti ukugarire nehure ukugarire nehure kana uchitogara nehure ndiwakapusa hure ngaridzingwe ribve ukugarirei nehure ukugarirei nehure asi unozviziva kuti uri hure ani ndinozviziva kuti ndiri hure iwo ndiwo kundiudza ndiri hure handisi hure iwo uri kugarirei nehure kana uchiziva kuti ndiri hure kana iwo uchitobva pamba pemurume uchinogara nemwe amene wewo wakandiona ndichigara nemwe murume iwo amene wewo wakandiona ndichigara nemwe ndiwo uri kuziva kuti ndiri hure kana ndiri hure chiita action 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 uri kugarirei neni kugarirei nehure hakuna murume akandanaokutaura zvikurevei muda titerere kuti zvikurevei zvinyaya dzamaingotaura inorevei right apa ndanjimuonesa ndanga tichitaurira netiri vaviri mumba but tikuti isusu taurana kwacho zvinorevei maingoudza kuti uri hure mwakati akana kuti ndiri hure unogarirei nehure ndiokundudza zvinorevei kwatiri ndimabuditsa picture mundaro wangu kana muchida mukava kuti mukadzi ari kuhura musamhanya tsvakai umbowo izvozvo handina kumhanya mouya neumbowo handina kumhanya mauya neumbowo totonga munhu anenge bcause nyaya iyoyo inobhadharisa zvinhu zvakakura haidi kungopomerwa munhu zvisina umbowo inyaya inodhura zvekuti dhuru ndozviziva mama haiyo dho yenyama itaurana izvi ndafunga kuti uda vari kutaura nomwe munhu saka muri kudei muri kudanana here
graduation murume anonzi Saili Ndiani? tengotorwa mafoto nevanhu takangowanda Ndiani? Apa munombowanda muri tour. tengotorwa mafoto Ai graduate owere. uyu vanga vasinga graduate Aite. vanga varipo ipapo Achiti. Ndiani? ndongovazivire kovo Ndiani? Vanoti tikatundukuna tunowana vari papo. ndiye chikomba chako ndiye Aiwa mirai kamusataura musi kutonga. Imi minyera. Uyo anoshanda ipapo ere. ashanda ipapo Munomuzira panyai. ndongovaziva vachiuya ipapo nevamwe vacho vaitora mafoto Vaiuya nei? Vaita nezvii? vaita vamwe vavo vanenge vachitora mafoto yavo Ndewo mafoto. vamwe vao Iye ndewei? ndove kumira handiziva kuti vava vanenge vachiita Imaitorwa nawo kuti zvidii. Asi muno pachikoro. takatombotorwa neni ndega Apa muri mega. Tikutaura patikutaridza. Apa muri mega. Harisi group photo kai. Ama vetu. Ende mamiriro haasi mamiriro evanhu vasingawirirani kai. Aya. gandikuratidzei mwarisi wani Ama vetu kapa mai. ndozvinozotipa shungu yekuti ano kana dzakamira dzakadai nyaya mangara nyaya yacho Apa mai vetu. Mapa mafuti. Ndiani kepi zvikuwa? vatatu mafoto iwani Oyo. ndiwowo musi wacho Anonzani? anonzi Saili hayo Ndiye futi. Apa manje vanga vakatosita. Yambo ya musadaro. nyaya ivambo ndakaifambira risori Amba ya musadaro. Apa tomuda munhu. Gara inzvana. Uyu munhu tomuda mutsvagei. Aripi? handizive vauti anogara kupi Aiwa kabati Eyo. mutsagai information. Phone number dzake munadzo. namba dzake ndinadzo but ndakati handingamufonere Tipe izvo. ndisati ndauya kudare kuno Aiwa munotipa tomutsvaga. Hatimbomufoneri Ndaziva vanondudza vanomuziva kanoga. ngavapei namba dzacho asi kwaanogara mukuziva. andongoziva kuti kuvaona uchitorisa Vachiitei? Vanotora mafoto everyday. Panograduate everyday ri. kwete everyday Kose muchigara muchimuona imi. ndipapo pati musi wacho Aiwa matindomuziva vanopota achiuya nayo mafoto. mamimboziva kuti pikicha mune pikicha yakadai ine baba wekwenyu vao Pane vanhu vaitokuonai. Vaitofona. Vaikuonai muchiita zvamaita. namba dzake Chipaiwo arume aonewa. namba dzake 0772 Foni yangu inani kuneni? Ndakanyaradza. Alright, ndakanifonana ndapanamba Nyora 0772 Foni yenyu iri foni yavo iri kupa 720 atidhairei namba idzi. Tira kudzidhaira nefoni yavo tonzakanyowa. 720 toda foni yamai yavo Torai foni yamai yavo. Tirati mudhaire namba idzi. Tione dzobuda kuti Saidi shii. Saidi anonzi Saidi vapei vatipe vega foni yavo Mwana zvakanakambwe. Ndekungotudza zvakaitika. Murume wenyu haangakurambirei kuti makanohura kuHarare. But zvinhu zvoda kungobuda pachii. Dzidhairei namba dzadidzo. Ndiyo. Saidi. Aiwa, kana dzaimbofoniwa zvinooneka hapana chinokuno. izero chii Ipaiwawo. Basa ravo nderekuburitsa nhau dzinenge dzichiitika. babati kudedzera Saka dzofanira tobuda sezvazviri. Uyu anoda toburitswawo mana musamurika. Saidi. 10 watt. Aya, but haikadzoti yambofoniwa. pancha yobuda aiwa vane uchenjeri vanhu vacho irimo. Iyo yakanzi Sai. Uyu arimo. Arimo Sai. Mutaura sei? saka munhu wokuziva ndangoipancha chimusati chakuisa Sai. Taurai naye. Mamuchita hamuzivi. Taurai naye. Iri paloud. Taurai naye.
Hello. Mas, espera sei. Invitaure neme. Zero iPhone. Ara. Esse sai, urisei. Urisei sai. Ah, sai urisei. Iwe uripa phone. Amai vane foni yako mune picture mese makadidi mukadzi wemunhu mamuchiziva were? Handikuti foni yatiri kufonerai nayo mune picture mai avachigraduata muri pamwe chete vakava kuudzai here kuti mukadzi wemunhu titori mukoti so saka tatotora foni yenyu tifoni tione taida kuona takasevhiwa here taiona akasevhiwa zvese nefoto tinazo. Inini ndinonzi Senator Chifingezi kuchegutu. Oh, ni maini venyu. Munogara kupi? 10 what? Mogara mukadoma? Oh, ndi maini venyu sei? Ababa, ndimaini wenyu pakudini? Ndimaini wenyu pakudini? Oh, anonzi anitetori. Alright, chitaurai navo tiri pano. Varipo. Alright, muri wemukadoma, it's okay. Hanzi ndiro kurimuka. Papi pachi. Taurai imi. Hanzi ndiro. Ko ndiani makamuseva kandi? Vanogara kupi kwacho? Nogara kupi? Muri mwatete api? Bvunzai imimi ndite muri mwatete. Munogara iri mukadoma? Alright, it's okay amangu. Regira tigodzifambira. Mukadoma muri papi? Hello. It's okay. Kata hivi. Ambe. Ndianu. Ambe ndianu. Ambe tora ineni ndindutana. Ndianu. Uyu munhu ndinokomzira kuchitungisa ikoko. Aiwa kati ndokara mukadoma. Kuchitungisa kurimuka kuno. Kuchitungisa ndokana. Aiwa makatobva kuno. Ndakabva kumune. Ati ndokara kurimuka kwaende muri mwatete wenyu. Saka munomuziva. Vanomuziva. Iye munhu ari pandataura tinomuzira kuchitungisa. But mune namba dzake kai? Namba ndina. Maizidi. Ende anogara kurimuka. Asi kana namba dzake maizidi. Maizidi yambo namba idzi. Ambo taura ini yesu. Haisi mosha. Maizidi. Budai pachena kana makaita madhiri ndo iye ndo watu kuda kadara. Mvunza turi kubvunza eka tinofara muchacha. Anowanika kupi? Asi ukuharara. Ndokuri muko. Makatobva kuno sedhiri muchidai. Anogara ipi munhu? Taura inini ambo. Ini ndongozati anogara kuharare. Ati ndogara kurimuka. Kwai ndimuri muwatete wenyu? Tete wapi mai? Ndivapi? Saka zviri pachena kati. Mai, tibatsireiwo. Tisatiomesei. Tibatsirei munhu wechikomba chenyu. Munhu anotora mafotozi. Sekutsanangura kwandaita kuti vamwe vacho vanotora mafotozi. Vamwe vacho nhamba dzavacho munavo here? Kose mune dzake. Asi anotora mafotozi. Kose mune nhamba dzake. Anoita nezvi. Ko nhamba maidzidi. Pindurai. Pindurai. Anogara kuchitungisa papi?
ngatipe adresi yekurimuka Adresi yeva? yekurimuka munoiziva handikuziva kurimuka kwavaritaure kurimuka handii tombokumbirai tombokumbira tende nemupasaidi motoudza chakumbirai kudai ati iwewe uri muramu wake iye akatora vatete vavo ndoba tikuvhunza pano kuti vatete vako unovaziva here vopindura nepindare muno vanatete ndivavarava vatete ndovari baba vangatibatsirei atono akachingura andi baba anzi vari panapo Victor aendedi nemakia saka vanogona kutibatsira uzi mota iripo panze komaki achari aiwa mutsaganai matsagandoini ndidini zvakadini ambuya tibatsire iwo avatete vanhu tane chikumbiro baba vatiziva tete vacho apa baba variko baba vanhu baba vemusikana vanogona kuzivisa tete vacho vari apa vanogona kutizivisa tete vakureho baba mungapinze mirani bokubvunze baba mungapinze mira dzakadai teda ziva tete baba vatume mwana kuita musikanzwa ndozvandoziva vanotoshamisikawo nazvo unosiyana inavo havatombori muda kutaura aiwa taurai shamisikawo pamusoro toshamisikawo kuti mukwasha wangu handitofungwa zvekutoti kana aita nyaya dzinonetsa muthu wekudaro mukwasha wangu iyeye ndagara naye handizive kuti hazive kunororwa vana 3 vaainavo hakuna kana chinhwani kana sendi chaichaivo hakuna tikateerera tamubvunza kwasha ndikutsvaga mari handina kandoshandiswa kuti ndasati kwakudusa mari anopadare kuti nyaya yake inzwi chepiri ini ndafara kuti mwana wangu zvaandisvitsa zvagamamutsakidza zvimwe zvinasingatooziva chokutanga kuti dare rizive kuti mukwasha wangu haana kuroora handizive chechipiri kuti kwaita mumwe mukwasha habatwawo nemumwe mukwasha asina kuroora saka ini ndafunga kuti nhasi ndofunga ndatoda mo ndakatopfuma kuti ndaane mbavha mbiri dzekupaza mba mangu zvakanaka mapedza here saka muri kuti chii muri kuti zvakanaka here zvekuitwa nemwana wenyu nekuda kuti murume haana kuroora anofanira here kuzviita kana kuti munofanira kuuya kumatare muchikombirenera mukwacha kuti kunokuoma musikakuzivi tinokubatsiridza futi kuti mukwacha aroore kana asina kudii roora munotouya nelist mota mukwacha wangu ambondionawo tomudana tomumanikidza kuti shamwari svanguva yakati ubvisa tokabvisa nezera rake iri here angada kuuza izvozvo nezera rake pandori mazera akapfuura iyi kana ivo tikaenda palisti ravo rekuroora hamungaripedzi kuroora kwete kupedza asina nyaya kupedza kutangisa kwacho uyo asikatangisa haana hamutomuziva hatitomuziva ari apa mubvunze panguva hatitomuziva isu madiri ekutaura vachizvise zvikwambo zvikomba zvese kana zvitaisa zvese zvikomba zvese zvikutoshanda mberi pangu inini makuru nezero ramuna ranofunga kuti mungataura mashoko akadini hamusi mubereki kwai muri mubereki anorasa vanhutonyarira mama kaita mamakaitorit mamusina nyaya zvekutaura mashoko amuri kutaura ana kunaka zvechuzi muritori munhu ari kupesvedzera zvinhu zvakashata handiri mazona vanhu ava vane vana 3 ichokwadi vane vana 3 saka kuita vana 3 zvoreva kuti vane nguva yakareba vachigara vese handizve saka imimi komplainai pfuma kumunhu ane mwana wenyu kwete kuti muti hazvina mhosva saka mwana ngaachienda kumwe because uyo haana kuroora hazvisiri izvo ndafunga kuti muchatotsiurawo ndosaka tichiti nyaya dzadzidi vaberekizvakadaro nyorai list remukwasha uyo rezvinhu zvamunoda kudhimanda kwaari
unouya nazvo pano tomudza shamwari tizvarara kuda haanombobvisa kamutsvagira ikunu kana ipo mubvunze iwe ngwasha ichokwadi hakusi kunyepa pavana 3 ichokwadi asi hamusogara munyika muno tirikugara muno mama zvichikunetsa inini hakusi kuti handidi kuroora mari unoiwanawo hako here right maplans angu angati ndaifanira kungobvisa mari 2024 mwana wenyu mudiki ane makore mangani kane 7 ko mwekutanga okutanga ane 14 saka makore mangani muchironga 15 years uchingoronga chete right izvozvo mambo zvokuti inini aiwa kanaya right haisuya tiri kutonga but tiri kungoda kungokuonesa ichokwadi kuti waberekerwa vana 3 nemunhu akazvarwawo nevamwe vanhu vamuzvaro utadza kungoendawo kunoti ndini ndine mwana wenyu izvozvo sekutaura kwandiri kuita mambo kukanganisika kwakazongokanganisikako but urongwa hwangu nyangwe naye mudzimai aiwa pa 15 years iri nacho ndandakaronga kuti gore ra2024 ndo pandaiti ndibatanidze bhozi ndaipiwa mari yangu yelong service kukambani nechii ndikaona kuti mari ndikadaidzira kwatezva razvichaita ndo pakabva pavhara kambani riyo zimu ndobva yadi izvozve mari yacho vari kutipa pashoma egore ra2024 saka izvozvi hama yangu hatimbotaura tikuda kuonesana tivanhu vechirume tese ungaitawo 15 years here chigara nemwana womunhu usingambopisiwako tsvagirai kuno pakakanganisika zvino wagwadziwa because paita munhu adiwo akuita zvaakuitawo saka vari kushamisika kuti unotoziva kuti kune kumatare kunogadziswa nyaya hanzi mari yavabhadhara kudare kuno yaikwana kuvapa tsvagirai kuno wanza mataurira baba waikwana kuti uti baba ndini ndine mwana wenyu mati muri hama dzekuiko mamuchiziziva here kuti havana kubvisa kana tsvagirai kuno pa 15 years matete wani nomukadzi amai uindiani 15 years tete ayo munochinganomukai makanobhadhira mari mukumbira munoitsvaga aiwa mari muende ona kuti muri kugadza vanhu matare andito maona baba vatouya vakatoteerera nyaya dzimukuta but vari kuti nyaya dzandiri kuteerera panapa ndidzi munhu vatisingatoziviwo neniwo kuti ndokuti vakatoya vesi vari 12 vanogona toziva kuti mukwashawo ndeupi pamutemo vanogona ngo vachikuzivawo but pamutemo hatiri kuziva wakumfana nechikomba vandovazvona but tiri kuti isusu patsika dzedu hedu zvinowanika kuti murombo munhu avigwa asina kufa unogona kunge une zviri kukunetsa but 15 years womwana wamaita wanda tichatovaudza vagogumisawo kudare chekuvaunza kwaita chiclaima chipfuma ndiri hatina hedu kurasa nyaya tiri kutaura nyamai ava mai ava zviri pachena ambo yakuti munhu wechikomba chenyu maonero angu wenyu chikomba chenyu asi zvinonetsa kubvuma zvinhu zvakadii but zviri tongobuda zvega kuti paita zvichikomba mamiriro amakaita papikicha imamusingazivi kuti pane vanhu anawo mamusingazivi kuti pachikoro pamuri kuti pane munhu ari kutumira mazwi kuno mabona inini mai manje mukurima ndine vakomana vandaipa fertilizer vachindisira munda vachiba pese pandovaisira vairova peki but pakaita munhu akandisira ameseji nanhasi handisitozivi ndiya mambo munoziva here kuti muri kubirwa mafertilizer pamuri kuisa mafertilizer mumunda tikati anhu handizive ndiani kutodidi nhamba dziyazivi ndobva azondisira meseji kai ndichakuudzai pane payakaiswa kana yakutakura yakatakurwa munhu yaakandisira meseji zvakare kuti pane ngoro yauya ine mombe dzakadai zenyatakura chimanyamanya aimoka zvisatidi kuvengwa mutsvage zvakamira musandakamutsa mota tandine vava ndovatamhanya
masuspects tatinawo kozwana ndaipa kuti vaise fertilizer dzadziri 2 groups dzevanhu dadai so vanhu vasi kubatika toenda pamba pavo vasi kubatika mwandisekuru wangu mwana vanzodzema vanhu vasi kubatika ndipa ndaenda kumunda wavakarima tikangopinda neroad tikadai tikawana masaga aya akatoiswa kumusoro kwemunda ari pasango hapana kana munhu ndopa tatora tikasa moto ndopa tadzuka vanhu mavacho ndopa takamubata ndopa akataura kuti masaga akauya usiku akaiswa pamba usiku akazodita azotakura nhasi nengoro yakadai. Saka vanhu vanopa munhu information injeru mudairi akuda kuenda kunyama vanhu vanopa vanhu information variko nekuzikanwa kwamunoita pane munhu ane chikuziva mamungazvizivi unomaona. Saka munhu iye ndiye akaudza ivo havatozivi kuti ndiani asi makuenda muchinoziva kuti anogona kunge ari ndii because pane munhu akatokuonai nekuti matokwidzwa makuuya makapfeka zvakadai zvakadai ndiye aiunza mafotoziva umbowo hwakazara. Munoziva here kuinda zvekuchikoro kwamaive vanogona kutaura kuti mamusikagari ipapo munoda here ti havasi vavanoenda tata kutotuma timu yedu kuno panogona vanhu kuti mamusikagari kana kutozonosangana nezvakasiyana nezvo. So tiri kuti uyu munhu uyu munhu akashata zvisingaiti unodana nemukadzi wemunhu achiziva ari kutoti muri mainini vanhu baba vari panavo vanogona nga vasikatomuziviwo munhu because amurume watete hanzvadzi yavo mamuzivawo here ndandoimitete asi murume uyu saka magemu mai amuri kutamba magemu zvatokumbira manje isi kuda kudhira nemunhu iye isusu anofanira kubhadhara paramhosa kwaakaita yakadero mambo kumbirawo chichena kana muchinditendera sori ndakudambudzirai panzira kutaura sedare renyu matongero amunoita handikurambidzei asi nini zvangu kuti mukanganise mereji yevanhu ava handidi kana kuti sekutaura kuri kuita baba kwokuti inini handina kubvisa mari inini handingade kuripwa nemumwe murume indisina kubvisa chinhu kuna natezvaro saka inini ndinongoti mambo dema ndisunungura mai ava vanogara chi nemurume wavo mutsva zvinozoripwa inini ndozoripa zvinozotaurwa nanatezvara kuno kudaro bhosi hatingaparikwe ini handidi kuripwa kana kuti ndimutongese nhamba dzake ndakadziwana kudhara ingadai ndakatomufonera kana kumuvhitikimaisa asi ndakati aiwa zvononazvombonawo murume haana basa mukadzi wangu ndiye benzi anoenda ikoko anichandisiya saka uri kuti kudii ini ndingoti mudzimai wangu ngaindonogara nasaidi saidi inini wachindisi zvinorevei tsanangura mazwi acho ngaanyatsobuda handichada zvemukadzi bhozi mukadzi wangu ndamuona kuti ari kuita zvechinzenza koreune kune zvirwere izvenei chimutambira zvakanaka nchiti takagara musha ndinofa kana kuti iye murume anotogona kufungira kuti murume uyu arundishayisa mukana handiti anogona ngondibhogomora ndichizvifambira enda nditofunga kuti ndiwe kuharare iye mukana woyoka kana wake hachatogoni futi kuti vanhu vanoda vakadzi vari kuchengetwa nevamwe regai vanogara ngavanochengetana muri kuti chiyambe takabereka hongu vana vatatu aiwa chimbonyarara muri kuti chii mambo akubvunza imi mambuya musatipedzere nguva handidi kutaura zvakawanda sekutaura kwavo sezvavareva kana vati havachandida nokuita sekudaro ndobva ndati kwakazvagwa vana vatatu vanoda kuripa iyoyo baba vanozouya nayo haungozvari woinda vanimoziva baba munhu haazvarise munhu woinda iyoyo ino munozoona tozoitaura yakazvimiririra vana venyu vana rudzii vakomana vaviri nemusikana abo allright pane kapfuma karipo kakatonaka
akazi kemukadzi uri kubhadhara vana wakadii aiwa hatichazotaura nababa kana vazoda kuti nyaya yacho itaura saka uri kuti hauchadi mukadzi yanoti magariro aya mambo handifunge Uchada mukadzi here. hama yako iri pano ndiani gogo naningi gogo vapi gogo Nasisi. nasisi ndo here zvamafunga natombo kupai nguva yekufunga chai tikakuti taura kuda muzukuru wangu achineshi ndosaka tati taakupai nguva yekufunga mataura pachikuru chaizvo kana muri kumupfuurira hazvionekwi aiwa mirai kana nai vedu venyu handisi kuti ndimi kuti mashoko enyu mataura mashoko echikuru ndiri kuzama da kubatsanura mashoko ataurwa nababa namataura chero mune zvinhu zvamuri kuona pakadai hazvini munokonanga muri tomupfuurira kuramba mukadzi but pamataura patiri panapa kana iwe hatokuvengebwa hamuna kutaura saizvozvo munhu akatsamwa pamwe atoda kukasira kudii kumedza kutsenga chati so tiri kuti isusu baba chindai kumba munovata chifunga chivata chifunga tojamba wiki riri kuuya wikirimurai modzoka baba indai munoprepare nyaya yemugwasha wenyu kana hachadi mukadzi musiwo tinobva tangoipedza shamwari uchadako mukadzi pakuzvarirwa kwakaita vana pari kudiwa zvinhu zvakati hatisi kuramidza kuramba mukadzi but kuti haushandisi mwana wevanhu mahara womusiya udii ndosvika muchiri tapedzerana 27 totaura mababa ataura mashoko akanaka ekuti mabonga asangana munhu ani mapona Next court. ndoiva aenda kutora kuenda hapachina nyaya dzenikiyo dai pane ona mai sorry just ndingoda ndoda kungokuverengerai vhesi pano achimbogarai ini baba vamwe vacho weyenyu hatovaverengera chero vasina kugara pavo ndiani baba tu verengai zvirevu but yaida munhu iyei vanotovada ngawainde uyapa murume mukadzi ndoangokuverengerai vhesi so agai zvirevo ndapana zvirevo imi chigara yapa vane nyaya imi musina nyaya mire kana mambo kana toda ngori muhwe kuti mwari aiti zvirevo akati vane nyaya garai pasi ngavagare vateerere vhesi kana vachida vane nyaya garai apa vasina nyaya musagare pamusina nyaya mune nyaya here aiwa ngamusaunzi vanhu vasina nyaya iri papa ndamugasana maizuru maishaya zvirevo 05 chiteererai tizve mashoko anobva mubhaibheri dzvene handisini ndoreva mukumbira unziye imbomirai muchine vanhu vatoratwa kubuda garai pasi imbonyarai 05 inotaura tsamba yemubhaibheri iri kuna 05 musoro shoko uripo yambiro pamusoro peupombwe. Mwanakomana wangu nyatsoteerera kuchenjera kwangu, teerera mashoko angu oungwaru. 2 kuti ugare wakachengeta kungwara uye kuti miromo yako ichengetedze zivo. 3 nokuti miromo yomukadzi chifeve inodonedza uchi. Nomutauriro wake munhu aifanira kuteerera nyaya iyi hapo, because chade chiri chikomba chiri kudii, ndiwo munhu airayirwa. Nomutauriro wake unoteedza kupfuura mafuta, asi pakupedzisira anovava senduru. Anopinza somunondo unocheka namativi ose. 5 tsoka dzake dzinoenda kurufu, nhambwe dzake dzinonanga kuguva.
haungafungi pamusoro penzira yeupenyu, nzira dzake dzakaminama, asi iye haazvizivi. But hakuna akumuridzo wenyaya pano tangoti aripo yatobhira chienda iyi aripo tade yazosvika paanobhadhariswa paripo pakatonyogwa kuti anofanira kuripiswa munhu